Ndaigara nemurume wangu achishandira muHarare. Ndokumva azochinjwa, ndokumva aenda kumarondera. Zvinhu zvese zvaifamba zvakanaka. Maschool fees aibhadharwa, hendi dzaibhadharwa. Kumba aiuya kana kufona aifona. Handingaumanikidzira kuti mwana wangu ndiasiri uyu achiri mwana mudiki. Wanodawo murume waanogara naye anditi. One room iyi akuda kunditsvagisa ikai. Ndeyekuti ndichipinda mu1 room. Iye achigara kwaari ikoko, ini ndongogara ndine vana ndichingoti ndakagarira vana. Saka kana sawanike kana munoona zvanaenda taura changu kugamuchira. Zvangotanga paakaenda 2019 papa paakaenda kuChipinge. Ndopa zvakatanga. Hahasha TV, nyaya sezvadziri. Claim kuti Romeo unodiwa mdarira mambo makope nele mosaiwa undibudire achena parudo rwetu nokuti papera makore mana wandisiya auchanditarisa semudzimai wako kana mhuri yako. Ndingati kufamba kwakaita nyaya ndini ndakanga ndiri kunyanya kufamba basa randichifambisa asi zvakangodaro ndinogona kuti zviduruke yangu asi ndogona kuzodiwawo ndikauya. Akanyora tsamba kana auya hatichaverenga tsamba takuchinzwa kuna akanyora. Alright. Saka uindiye kuti dzimwe nyaya muchigara yakachiteera zvikazvonaka. Imi muri baba vangu? Ndiri hanzvadzi. Ndinaye. Okay. Saka pachauri kuruterera kuda kuti mukwasha bude pachena. Yes, ndizvo. Saka mukwasha zvaasipo apa pana ava mubudisa pachena. Ndo patoda kuti mutibatsirewo sedare kuti tinopaita sei. Nekuti kuti tizouya tindundurudzane namai kudai zvatiri kuita izvi. Zviri kutotiremera zvatiri kuwadza tashaiwa kundururudza. Alright. Ndaifambe varume. Saka ndati chigara izvona kuchiteerera. Amai lodhanga rimaoko manzwa zvataverenga pasamuno ramakapiwa mazvinzwa. Imi hamusiri munhu akasungwa mwana wenyu. Vanhu vachingokutsanangura varatidza pachena kuti imi mwana wenyu akauya nemiwo mukabuda pachena kuti makamupa samuno akaverenga akarinzwisisa akakudzorerani. Nesore daro zvotoda kugutsikanawo zvakare kuti akaverenga akarinzwisisa akakudzorerai asi haana kukudzorerai chete asina zvaakataura pane zvaakanzwa mutsamba. Hapana zvakataura kamukudzosera samuno. Mukudzosera ichi kungopedza kuverenga sobva kutambidzai obva atendera wenyu kana kutoridza mutsinyo wenyu. Haiwa mambopikera asati sisi matindi Emilia mosunza ruoko rwenyu moti ini Emilia. Ini Emilia. Ndinoimba ndichataura chokwadi. Ndinoimba ndichataura chokwadi. Chokwadi chogari pasina nhema. Chokwadi chogari pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Amai vari maoko musungo wenyu moti inorodha vari maoko. Ndinoimba ndichataura chokwadi. Chokwadi chogari pasina nhema. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Handogona kuti nditi Emilia akubvunzei
nokuti ine mamusimi murume waemeri. Asi ndinoda kunzwisisa chiri kuti mwana wenyu averenga samoni rabva kuna mambo. Ende chokwadi chokwadi akambokutambidzai akabva aenda. Ima hamuna kumbobvunzwa kuti sewandidzorera natezvaatiiwe ipapa hamuna kumbobvunza kuti zvamuna. Ini ndakangoti semunhu ndaichemawo ndakamupa samoni rake ndikati kune nyaya sezvo ndandambomufonera nechekare ndikati kune nyaya yako asi nyaya yasamoni ranzi iwewo sezvo pakuti hausikwana vachikati foni namba dzangu havana here vamwe mudzimai wake ndikati vanadzo sikanzisi asina kundifonera kundiudza ndikati muna handingazive zvomba aida kuudzwa nomunhu amukirira kuti adinda kukwira. ameno akati foni namba dzangu vanadzo vazonyoresa seine mamai. Alright, zvakanaka. Ndisati ndadzokera kumuroora wenyu ndati inini zvandaverenga umu mazvinzwa mukati huu imimi mwana wenyu akugarisana zvakanaka here nemuroora wenyu? Handikwanisa kuipindira baba wangu nyaya yevaviri ve asi vakugara vese here? murume aishandira kuchipingi. Mungu anogona kunga kushandira kuchipingi, anogona kunga kushandira kubhuruwayo, anogona kunga kushandira kucholocho. Zvinoitika izvozvo. Ini pamaonero enyu chete mwana wenyu nomuroora wenyu vachingogona kudaidzwa zita rokuti murume nomukadzi here? Ipapa handigona kupindira izvo. Pamaonero enyu nokukura kwese chandokuziva ndechekuti vana vakanenge achichengeta asi ndizoziva zvimwe zviri kuitika handizvizive baba kutaura chokwadi. Vana vanochengeta vanoenda kuchikoro mari achitumira asi kuti ndizoziva zvimwe zvemukati umu ipapo handikwanise kutaura. Emilia taura tinzwe mara. Pamusoro itarira mambo agope. Inini ndaigara nemurume wangu achishandira muHarare. Ndokumva azochinjwa, ndokumva aenda kumarondera. Zvinhu zvese zvaifamba zvakanaka. Maschool fees aibhadharwa, hendi dzaibhadharwa, kumba aiuya, kana kufona aifona. Ndokumva azochinjwa, ndokumva aenda kuchipingi. Paakaenda kuchipingi, ndo pakatanga nyaya dzese. Akaita 4 years, akaita gore ne8 months, asina kudzoka kumba. Ende kana kutaura neni kana ndisina kufona inini, hapana communication. Aingofona chete achida kunzwa kuti reti riri pamarire kuti abhadhara rendi, ndokungotenga chikafu chete. Gore ne8 months ndokumva auya 1 week. 1 week yacho haina kupera, ndokumva auya, ndokumva adzokera. Ndokumva ainoita gore ne4 months haana kudzoka. Kucommunicate papasina. Ukatoda kutoisa mamessage kuWhatsApp anongoblutikwa pasina kupindura. Ndokumva aita gore ne4 months kudaro, ndokumva azodzoka akaita 1 week nemazuva akatoya achirwara. Ndokumva adzokera kuzosvika pari zvino pane gore ne4 months haana kudzoka. Communication hapana. Communication hapana. Ende ndiri kutonzwa zvakatozobuda kuti ane umwe mukadzi ikoko. Saka paakaya parufa hamuna kutaura nezi? Inini kurufa handina kuuya. Ndanga ndiri kubasa, ndakatadziswa nebasa. Asi ndakaenda kumba kuHarare kunobata maoko. Hamuna kumuona? Handina kumuona. Kureva kuti imini pachezvenyu murume wenyu haasida kutaura neni, ini ndima kutofungidzira kana kuti mune karuzivo kashomanani tokuti ane mumwe mudzimai. Makamuona here mudzimai? Mudzimai handina kumuona, asi ndakaita zvekunzwa pane mudzimai. Ndokumva pazoitwa pakutaurwa nemukoma wangu. Mukoma wangu atori muno. Mukoma wangu iyeye nemuna Nasadombo vachida kunzwa kuti achiri kuda mhuri here, chii chiri kuitika. Asi hazvina kubuda.
iye pachake akatozofonera muzukuru wake kuti andiudze kuti kwane umwe mukadzi. Muzukuru wake ndiye akazokuudza? Ndiye akazondiudza kuti ambuya pane mukadzi nawe. Achiti ndoda kutaura navo pafoni. Ndikati nyaya iyi haisi yepafoni, ngauye kumba titaurirana. Kumba kwacho haana kuuya. Mama ainyara kuti kutaurira isu straight kuti madzimai ndakakanganisa ndakatora mudzimai ndisina kukuudza. Nokuti kuroora munhu mukadzi hazvidudzire kusada munhu. Kunze kwokunga atokubirira kuti nezvako handichaita. Mumwe anogona kunge atora munhu mukadzi osangana nemumwe wanoziva tsika nemagariro. Omutaura shamwari waita izvo waita zvako, asi waifanira kunge waudza mudzimai wako kuti ndakuita zvinoti. Iye ona kuzoshuwa kundingakuudza munhu waari kuda. Ozoti zvakanaka pafoni pakareba uda kwanga kuti kare aigona kungonyora tsamba. Aigona pafoni zvakareruka kosi dzoke singatarisana. Ndozoenda kumusha ikoko taurirana naye pafoni. Zvine makaramba kuudzana naye pafoni. Inini ndinotofona. Iye haafoni. Aiwa ndikutera mazwi enyu amati ini. Akati ndinoda kutaura nawo pai pafoni. Imi mukati handitika. Nekuti iyewo mazuva acho anga awanda ndisina kumuona. Nekuti haatouyi kumba kwacho. Chaakutadza kuuya ndinhauyo yekuti chipangamadzano akakudza kuti wakatadzira mudzimai. Tanga watsvaga nzira yekukumberegero mudzimai mwako ozoenda unomutaurira kuti ndani mumwe mudzimai. Alright, zvakanaka. Saka imi makagutsikana kuti haachakuda. Zvese zvandakafunga kuti ndingaita zvinogona kuti uone kuti pachine rudo here, ndakatoona kuti hazvichabatiki. Nekuti chero ukatoisa meseji chaiyo kuti muri sei, haatopinduri. Vana chaivo haatobvunzi. Nyangwe ndiri ini ndinenge ndafona kuti abvunze vana kuti vana vakadii, haatobvunzi. Chikafu aitumira. Asi apa anga kuita kakutobvunzwa. Kutomubvunza kuti ko chikafu vakunonoka, ko renti vakunonoka. Kusvikira renti yacho nachizondibudira pachena manje kuti handichakwanisi kunge ndichikuti ndibhadharire renti nekuti anga ndichitsvaka 1 room. Ndikaona kuti 1 room iyi akuda kunditsvagisa ikai. Ndeyekuti ndichipinda mu1 room. Iye achigara kwaari ikoko, ini ndongogara ndine vana ndichingoti ndakagarira vana. Nokuti iye ndakatozwa kuti kana basa racho akatosiya kwaari ikoko. Pamashure pesapa musati mabva kuti basa racho akatosiya. Makamboedzawo here ndokwanokwanisa kungoti rega ndingosvikawo pamurume wangu nesurprise kuti angoshamisika chona chisvika. Asi munhu wekuti anoitirwa izvozvo. Nokuti ndakatomboedza kuti ndide kuti ndinosvikapo ndikaudzwa kunzi kuno kubasa hakuuyiwi. Chido ndaitova nacho. Masoja akengenayo. Oya, pamusoro kumasoja kunoendwa asi kana muchinge muchitoenda munosvika munoziva kuti anosenzera pakati hamuende kwaari direct. Mwakutoenda kune vakuru vacho kutaura kuti no kana munasaja meja ndiye anokontrora, ndiye anogona kudai kutadza kumuona. Anosenzera kuti aisenzera kuChipinge Duffs. Saka zvinaro hatitozivi kuti ari kupi, asi ari kunze ari kumukadzi wacho naye kuchecheche. Kuchecheche kudarika kuhotspot. Imamai amuko. Ayo kumusha kwake ndo. Kumusha kuno kumvuruku. Andiri kuziva. Mwana amekanda kina mkolo wana ama dzebota. Siripo bati ndakambopita pamukuru wacho inini chiedza kuti vatipo namba dzekushandisa murume wacho vanozopindura. Ndakaedza ane pandinogona pese kubata hama zvacho asi hatisi kucommunicate. Kana atogara naamweni vakafa. Amai ndo varipo. Baba varipo vari kuIpinge. Baba chari kuIpinge. Imi muri mutaura nomwe.
ndaitaura naye but inini hatifonera ndikafona ndingakutya kuti pamwe ndakuda kubvunza chii nyaya dzenzano but imi mama yakasipiri pasikamuze chokwadi imam nakuenda kurufu kuti vanokwanisa kuenda taura here pamusoro dariraamambo mapokeso ini ndiri kutaura hangu ndiri sabhuti kezvaro chinondipa ndiite kunyanya kuita kuti ndoda kumhanya munyaya iyi ndechekuti ndiri kuziva kuti inini ndiri mumunhu anga achizodiwa mudare rino kana ndekwa kuri kunzi uyu anzi abatwa uyu ari kurong side tambo iyi yese zviri kuitika zvanga zvine tambo iri muhurumanga inozove muhurumanga pakuti dare renge raruda kutsvaka kuti ko unhuko hwakaitwa nemwana wevabereki vacho nobve kupi unhuko wakatona nemwana upi muzati yangu ari kuti kana dai yanga azopara saka izvozvo zvakaita kuti handingagadzikani kana uye ari kuramba achitaura kuti irini kuti pandiri kuno chinonzimerija ina handichachioni saka ini ndo pandakati kana padai nyaya idzi dzinogadzirwa nana mambo vedu ndo vakatibatsire nyaya dzakadai kuti tinoti nzira yatakafamba nayo ndeipi kana wati iwewe izvo uchazvioni zvakurega uchazvioni zvakuremera iwe ndondikudza zvaunoda kana ndinotaura dare zvaunoda saka ndakanetseka kwenguva yakareba ndakambomupurira ngati iwe nyaya idzi ndida kuti ndimushingise kuti asaite sokuti ungati angaite mbodzambodzi ndikati iwe tsvaga hama dzako dzomurume wako utaure nadzo uchidzipira nyaya nekuwirana kwauita nadzo kuti nyaya yako igadzirisike anoratidza kuti akaedza zvese zvaanoita havana kuona rubatsiro panyaya iyi vanhu vese vaitaramuka munhu akasara aripo ndiye hwana unogona watira kuti kutambudza izvezvi nhasi ndiye munhu atakangotarisana naye chete ende ndiri kunzwa kurwadziwa nandakatarisa maya nokuti maya vatikuwashungurudza nenyaya anoda kufunga ndikuti inini haizi yavo asi nokuda kuti ndiwo chete varikugona kuti tione kuti tingatarisana navo ende kana tiita zvane zviro vana vandinawo nhasi nokuti vana vamudakuta kuti vara mumaoko mangu vatitaura chokwadi nokuti ndini ndinotodira akatarisa wini nevana vake asi dambudziko rinozovepo nderokuti munhu wandingati inini nhasi uno muridzi wevana ndeupipi nana baba nditomona ndingatarisa kuna mai ivapa uva nemusingo wacho nawese hakuna wandoziva kuti tikaita dambudziko nemwana toenda kupi baba kunze kwokuna mai vana vembuya vevana saka ndinoda kutarira gona kundionera kuti panogadzisika sei vanhu vakadaro tinewo inonzi iyo musana wababa mix. It's a sachet inenge ichishanda iyo kubetsera pakutreta premature ejaculation kunana baba vadokurumidza kunoita pabonde. Inobetserawo zvakare kuboostawo inonzi iyo sex drive kuti kana munhu usisina chishuwo chepabonde inobetsera zvakare. And then inobetserawo kuti munhu aite a long lasting erection yekuti havachaitiwo kunge wejongo ngoti 2 minutes vanenge vapedza. So this one inobetsera kukuboostira iwo time yenyu yamunenge muchiita pabonde. And then inobetsera zvakare kuti mai vanakirwewo nebonde because zvatinoziva tose kuti ana mai vanenge vari kumashure vana baba munenge matungamira kare. So this one inoita kuti mese mufambidzane musvikirane panguva imwe chete. Products burning issues anowanikwa iyo pa Corner First and Speak Koblenz House room number 401 pa 4th floor. Kana kuti munokwanisa kuti fonera pa namba dzinoti idzo 0712 266 240 or 0778 795 794. And kana muri kunzvimbo dzamuri dzakasiyana siyana musatya kuti tsvaga tinowe maagents edu anowanikwawo kunzvimbo dzakawanda dzinova idzo about 62 towns dzinenge dzine maproducts edu iwayo. So tinenge tichikwanisa kungokupa iwo manumbers evanhu vanenge vari ikoko and then mokwanisa kubetserekana. Period yareba zvakadira avane 4 years tongoti 4 years ndakangomuona pa 4 years ipapo ndakamuona 2 weeks ne1 nemazuva pa 4 years saka dzakasiyana makatarisa kuti munenda mutsigiro pamberi pamafuta kuita ini
ndafunga kuti mundibatsirewo kuti ndingaita sei zvisingazopi dambudziko mangwana. Zvisingapi dambudziko mangwana hapana anozviziva, zvinozivikanwa naMwari. Asi nyaya yenyu ndeyekuti mukaisa pfungwa dzenyu vanhu vanogona kutamba-tamba nekufunga kuchibatsirana nepfungwa dzenyu. Ndokubudirwa pachena kwandanga kutaura kuti ndachida kuti andibudire pachena. Haasi kubudirai pachena sekuona kwenu, asi neimwe nzira ari kubudirai pachena. Nokuti kana munhu asisina basa yekucheuka, zvinoreva kuti asisina basa nako. Ndizvo zvatoda kuedza. Vanhu vakadaro neimwe nguva munomuona ava kudzoka apa nhoo yekufa. Mazvinzi ndiye munhu anoyeuka iyeyo, anoziyeuka manje kuti zvino, nokuti vanhu vatinogara nava vakanga vasiri mumusha kana muri mumasango mavanenge vari, kana akanga asisiri munhu anonyatsoita zvakanaka pauraramo hwake, vanhu anojamba, especially akarwara vanojamba. Wopedzisira maakutumirwa munhu setsamba uchinzi endai vebhazi munozoenda mozokwidza mozodai kusvikira asvika kumusha kwake, imotozuva zvinomubva matanga kuchema kuti mabaura ndozvinowanzoita. Asi zviri kwamuri handiziviwo zvamundindo mafungira amungaita. Dai maimbobvunza kana ana amwene venyu izvozvo zva handi havataurira nezvakanaka nemwana wangu, mukavabvunza ipapa havadi kutaurirai kuti zvinondo kudii naye muroora, nokuti havari pamusina kugara mumba. Dai muri mumba mavaiti zvino naye muroora, ko kana miedzi ikakuwana shuwa ndingati kudiura mangwana. Muri munhu ane ropa rinofamba kamumiri menyu, handiti muchiri kuonekera mukachembera ipapa hapana anokutarisai futi. Ndizvo saka inini ungai mega kuti apa zvikoni mimba idzi negosoro vanotaura vanhu, asi hapana dare rinotaura kuti endai moramba murume. Tiri kuedza kukuudzai kuti maitsvaka dzimwe nzira dzokuti asi at the back of our mind tine zviro zvinoti apa it's a novel area, but kutaurawo ndandishongokurukura nda kuti itai chakati ndangoti pfungwa dzenyu dziri kuti udii. Munoti tungamiriri Inini pfungwa dzangu ndandichifunga kuti ndiite zviri pamutemo zvaasingazoti iye mangwana vanhu vekumusha kwake vakauya vakatora mhuri yangu vakaenda nayo. Saka ndandichikumbira zvangu kuti iye zvaasina kuda kuti abatike, asingadi kuda kundibudira pachena kuti autarisana neni, inini ndakuchizvigamuchira. Asina kutaura nemaactions iwayo ndozvigamuchira, zvakadaro ndoenda hangu. Asi hamuna kunzwa mamboendai, ndizvona? Ndizvozvo. Asi mambo ndi-witness kuti uyu munhu anauya akapinda mudare mangu, ndakaedzawo kuti tiedze kutsvaga murume akashayikwa. Zvino akafunga kuti zvino nenhamo yandinayo ndikagara ngaindisve ndadzokera kwandikabva, handinosienda kuisa musha, handina kudzingwa, saka ndakaendawo. Zvino murawo zvavo unobvumira dzimwe nguva, asi munozomubvunza kune vamwe kuti kana mukava magara makore iwayo musina murume, murawo unobvumira. Nokuti hamuna kusungwa, hamusi pasurana, njere hadzina kutenderedzwa inonzi dandadzi rokuti hadzichafunga, mufanira kufunga. Naika kutoona ndasvika panapa kutobvunzawo, ndichibvunza ndichinzwa kune vamwe kusvika ndasvika pano. Mukanzi nedare rineri maisva madzokera kumusha kwenyu, munofamba muchiti matariro kwamakopa ari kurambadzisa vanhu. Handiti? Ndizvo. Aiwa kwete. Ndosaka ndati baba vari papo. Okay, ngatibvewo ruoko rwakasimudzwa uko. Hazvigoneri kuti munhukadzi apeshere kumunhurume, kuti nyaya ireruke, kuti iye ngaapeshere namuyeni vatakure shere nemwana wavo, uyu uregirwa kusaidi kwake uzoti varamba zvachose. Amai munowirirana nemwana wenyu? Ini sheva musoro inini saamai.
ndozvei zvanambotaura kuti inini kana muroora ati handichada handingaumanikidzira nekuti mwana wangu ndiasiri uyu achiri mwana mudiki anodawo murume waanogara naye handiti saka ye kana sawanike kana muroora zvanenge taura changu kugamuchira asi kana makazvitaurisawo pachivanhu inini ndinoritambidza ndichiti kudii dai ndirisawira kana muzukuru wacho iye akafonerwa kuti kunokwanichi ndiyaikwanisa unotambidza chi sekuru wake Shereni kuti sekuru kwamukandituma kwengu mudzimai atini handizvigone zvebarika renyu chindi Shereni izvi ini kana zvakutoenda kutosvitsa kumuzukuru ndo handisisauya ndiri mai nyakubereka zvinondiomera nenda kuita sendapinda mubedroom mai memumwana ati kutaura kwamatauro okay taurai henama muzukuru yakachita shoko namuke kuti zvanzindaro ava kati murume wengauye saka ndandifunga kuti ivo havangavaende kune muzukuru nekuti ndiyakoya neshoko wobvunza statement woraitise kuvaramba kwedu asi iwe chidzokera kuna sekuru utaure 1 2 3 4 dijekeri nekuti ava vanga vakamirira kuti vachizotora gurukuro vachipa murume wako vakamirira 4 years ndikuona sekuti hazvivangonawo kusarudza naizvozvo asi nandiona kuti zvazvakanaka kuti muzukuru koordinata uku vadzokere kwaari vafambise nyaya sekuru vataure zvavakuda tiri muzukuru nekuti kutaura kutaura hazvina basa vataura nefoni asi vakataura nemuzukuru zvine witness muzukuru wonyorana pasi mai vari mudomafungirana muzukuru ndakatotaura naye kakawandisa bvunza sekuru vako kuti vachiri kuda nezvangu here iwe ivanzwe vabude pachena asi asingatauri chaizvo chaizvo saizvozvo dzimwe nguva achitaura asi hanzi hapana chinobatika chavaitaura vari kupa nzvenga zvakurehwa nedara mai vari kuti pamazuva akubuda mukatuni mazuva auya achiti inini mupe hupfuro murume wenyu asi nenhau yekuti murume wenyu haapo mopa gupuro racho kuna amweni venyama amweniwo kuti aina adigone kuritambira nekuti ndikaritambira zvinoita sezvinonzi ndapinda muimba yemwana munoona handisika zvakanaka dai ndobvara zvinhu mutauro ndikuchitaura zvakada achiti ngatiregai kuremedza amai amweni avo ngatichiti uyu nakushukuridzwa uyu aendamo paShereni iri kumuzukuru nhau musoro nyaya dingindira riko kuti imini mutore Shereni munopa kumuzukuru muti muzukuru ndine nguva yakareba ndichikuti inzwa zvikuru ata sekuru wako zvino nguva yaita sei yareba chivataurira kuti Shereni iri ambuya vati handichada munoti kudii zvakanaka zvakanaka une vana vangani naye ndine vatatu vana vatatu vane makore mangani umwe ane 11 anonzi ani zita rekutanga makanaka dhaka ane makore mangani ane 11 mumwe wacho Greg ani Greg dhaka ane mangani ane 8 mumwe endi dhaka ane 5 years manga makaroyana kumakore mangani 12 years in marriage makaroyana 2011 2010 makandiwa 2012 2011 kunopera kwake
tasira toita sei zveguduro andimati muzukuru makamutaurira ndiye handanzi ndinonopa akati ndinonopa hanzi ndiye handinonopa unomuwane ndinomuwana anogara kubelvedhi amai mukati zani ninge manyepa ari mabange manyepa imimi taurai riri kuti ini ndiri kuti imimi madairana nazo here kana chikweti ndokuti musavhenda muchitidarira nesaidzira kuti ndene ndiropa muzugoshere ichi ndazvitambira izvozvo ndakwenda kukomachi muzugoshere anditi mazuva atanga kutaurwa mazwi atanga kutaurwa ati vamakope havapo pakurambanisa vanhu asi pakusunganidza chii vanhu saka mukati zvanzi zvinozoita sezvokuti dare ramakopera kuti endai munoramba murumoi kubudikidza nekupa sheno kuzuku imi budisai pfungwa yenyu papfungwa dzataurwa nevataurwa munotambirana nazvo here mukupeda kutambirana kuti ndinopa gukuru zvichibva pasi pomwoyo wangu imimi pamusana pekuitika kwokugara kwamukambokuta mafunga kuti imba wamwese imba kutanga chaiko ndanga ndifunga todi kusiya asi namaitikiro azvo azvichiita zvinhu zvacho ndakaona kuti hakuna kwazvinosvika saka ndakatongozvigamuchira kumashure kumaimbogara sei taigara zvakanaka chaizvo zvangotanga paakaenda 2019 papa paakaenda kuchipingi ndopa zvakatanga imamai ari kutaurwa mwana wenyu mwana wangu shoma saka imimi munoti baba wake ari kupi vari paimpingi makasiyana baba vakasiyawo imimi mwana wacho wababa iva vakusiyawo avo ndakatorera vana ivarambika muzukuru vachasiyawo futi handiri kuzoona saka kambeuka kanaka here kane hunhu varudziva mama wadhaka imuri vekupi muri vekuguruve vanouya vachibarisa vana vachisiya aiwa patakuvatonga apa takuvatonga mujeni ndinoona mbeu iyi handisi kuida iye kuti iyi mbeu yekuya ichibarisa vana vevanhu ichisiya iyi ndeyekuzandere kana kumalawi ndozvandanzwa saka kureva kuti vana ndio vachatambudzika hapana chavanoziva makushungurudza vanhu apa vana vakushungurudzwa uyu murume ashedzwa kakani kudara ndokutangapati haasi kubatika kana foni yake chaibatiki ndona tatozopamai vacho samoni irori tatoona kuti mumhuri gaivambotaura namadaidzane mumhuri apa akauya kurufu anopiwa samoni racho satakuita pano manga mapedza masesa ndipinda amune judgment apa zvakuitika ndezvekuti uyo kana ari kutiza ari kuenda chichamuswinya ijudgment atezvara vari imi musadzoridza mhere kuti mwana wedu arwadziwa mazvinzwa mai ya munoti mucharwadziwa apa imi ndere ndakutotongera kuti
azvinzwe kuti afunge mumwe wake vana kana vari vake unless pane magakawa ekutaura kuti vana vasi vanga vana ndevake here vana ndevake vese vari vatatu ndevake noti sometimes madzimai dzimwe nguva paripo pamunofarisa pamunotuka kuti aona nebasa raisapa enda obuda oende wabvaona atega kudzoka zvichokwadi aramwa amupaitewo here madzimai ini handina kana kumbogara aiwa ndati panomboitwa nemadzimai kumbotonga mumba umu mumwe murume anotiza mukadzi anokuti imba yangu ino murume ngobuda kuti ngandiende obva aenda iwo imba yosara kuzvimira wawe gamanye pasina kuyo kana kuzoti gogogoi apa tiri kuba kudzidzisana kuupenyu hwedu panyika kumararamiro nokuti apa takutodzidzisana izvo hazvifadzei imi muchataura pfuma yenyu tichaipa mazuva yachataurwa kuti ibhadharwe kana ari serious then nekuchengetedzwa kwevana iyo munenge makwenda kunoklema handimapanzwa nokuti anofanira kuchengetedza vana imi munonzanisenemo dhobha kwadhobha hapana chasara chiriko kwaenda value ndekwadhaka vana vaya mhuri yekwadhaka asi zvanga zvakanaka pamakore ano kuti imimi kana manga makaoma mukanwa murume akatiza imimi munoti sori iye wacho tinokwanisa kutaura naye toita kanseri musati maenda asi kana uchiziva kuti iwewe wanga wakanaka iwewe wakachena chimira pakuchena kwako asi nindandi kuti iwewe kana wakataura mazwi yanoita kuti murume aramwe imba yake nokuenda ukanditaurawo kuti sori murume wako ndinomushedza ndomutaura kuti okay mwana wangu ndazogara naye pasi mukadzi kwaye achakucherechedza kuti uri baba wemba pamba apa tizwe sezvawaita izvi ndoenda kumudzidzisa andiri kunzwa mwanangu ndiri kuzvinzwa saka imimi amai apa amunganzvenge nemunwe mwana wenyu ani ndiye ari kukutumirai mari yekukuchengetai imuri kuchengetwa naye mabvunziya vanhu vaitonditiwo kana havatumirawo vototenga wondipa kana atumaakananga chose iyo kana mwenyu handina chakaipa kufamaza ndichitinda hapana chakaipa chandoziva ngatinzwe yatezva mama muchida rora yenyu chii atezva rongaito mama muchida chiratezvaamsoyudari mukosha uyu handigoni kungotaura ngoti pfuma yangu yakamira yakadai isina mbonyatsona kuti bichana chete kanguva kati kungotaura zvirikwa mukosha uyu akauya zvakanaka mumusha nenzira yakadadisa vese ava vachikurudzira zvichifamba zvakanaka zvinoitwa zvezvirehwarehwa zviya zvatinoitirana tichiyana nazvonana zvese akaita zvakanaka zvese akangonoguma ave kudanga ndopakangomira akatarisa mopaona hakuna chachakamboipa kusvikira pangobva kungoti tichipinge apa ndopakangotanga kuipira zvinhu saka ndikati kudanga uko ndokwakangosara chete taurai pfuma yenyu atezva zvamuri kuda imombe sevhinzi atiri alright
kuti yomai yanga isina kubviswa. Aiyo, ndiri kuti inini mupedza kutsanangura zvanga kusamba zvakabviswa zvese zvakaitwa zvese saka sara mombe yomai pane mombe yechimandera hapana akakutora uri mandara aiwa saka imombe dzedanga mombe yomai chititaurirai dare kuti pamombe dzedanga mukudangana zidanga 7 dzakanyorwa 7 saka dzakudzika mbichana nokuti apa musati munozopedza kubereka ndechiti mwana mombe akaramba kupedza kubereka anenge ari nekuti wokubereka naidi akatisa zvekutaurwa ndo zvinoitwa mutsika dzedu kana varambana vasvika pachimiro chakaita sechichi taakuchiyereva mombe dzedu dzinoenderana nevana varipo. Kana mwana wenyu akaita pamuviri pashanu, paviri pakabva, patatu paripo pakufamba, tinochaja mombe 5. Mazvizwisana? Zvakanaka. Saka kana mwana wenyu aine vana 3, tiri kuti mombe 3. Asi mombe yomai haiverengwi panhatu idzi. Kana takutosa mombe yomai dzaako pa9. Tapanzisa? Ndio musamazwa mubvunza abvunza kuti aiwa but nezvaako pamombe dzedanga dzedu. Nokuti murawo wemombe dzedanga unenge uchitsanangura kuti kana ini ndikatorora kwamuri ndikanzwa muchiti muri kuda mombe 2 dzedanga, ndotoziva kuti uyu mwana mazaya asisina. Nokuti mombe dzedanga dzichitsanangura kuti enda unobereka vana vasiri pasi pemombe idzi. Kana machisende nokuti vana vasiri pasi pombe chi inoita danga revanhu, indichita danga remombe. Ani mabazvisa dzinodangara kuenda kwadhaka revanhu imombe 3. Handitika mombe yehomai iyoyo ndio inozoita yechina. Munoti kudini? Sekutaura kunenge kuchiita dare hatina kupikisa kwatingakwanisa kuita. Inini pakufunga kwangu semunhu anga asiri wedare kwakuri kufunga kuti zvatakatawirirana ndo zvinongofanira zvichiitika, kunyanyisa takadasana nomunhu anove ndiye akabuda munyaya akatiza nyaya dzake dzanga dzakangorongwa akauya nadzo kwatiri. Handizvozvo tiri kufambirana dzakateerera nhau yataurwa navamuchuchisi ndeyekuti iye zvino kana paparadza apo pane mombe 3 yechina ndio yomai ende mapupura mega muchiti akabhadhara rusambo makasara padanga chete hazvina mhosva muri munayo ndeni iyoyo. Pamusoro izvakare pane chinhu chandinoona sekuti pamberi apa chichagona kuti remei iye zvinoti akafukidzirwa nambuya vazukuru vangu ndiwo chete munhu 1 watakatarisa pari handina umwe ndiri kuziva ndisingazivi hangu kuti ipapo panogona kunge pamwe ndofunga pane zvandisingaziviwo kana zviripo ndinoenda kutobatsirikana kunzwa kuna hanzvadzi yangu nokuti handichiona sokuti hakuna munhu ari willing to assist panyaya dzakadasa nevana. Kana tikangotarisa kuti vana ndikutongoziva kuti kuna mbuya chete, saka ipapo pakundinetsa nemuzukuru ipapo pari kundinetsa kuti ramangwana Mwari anotonga mutongero wake. Dzimwe nguva ndini ndinotanga kuendawo, dzimwe nguva panofamba sei, dzimwe nguva mbuya hapasisina, kuti uchaziva kuti ninguva kunanga kuna ani namamiri akaita saiwawa. Ndiona sekuti ngwati pachandinetsa. Vana vakura sei? Mumombe ane 11 years, anotevera ane 8, anopedzisira ane 5. Ati munoona senzesa muzukuru kuti akuratidza idzimama. Anti munodziziva hama dzese? Hama ndinoziva vana banguru. Vari kupi? Vamwe vari kuvaMurewa, vamwe vari kuMount Upton. Asi vanhu vachona vese vavo vanotaridza kuti
havadi kubatirana pamwe chete kana ndichitaura vanenge vachingo chine basa ndichokuti vana vazive dzinza ravo. Asekuru hati varipo? varipo. Hanzi kuingingi. Zvikunzi hanzi kuratidza kuti picture iyoyo hamugona kuedza kutsvaga here vana asekuru vana vaone vazukuru vavo vanovaziva aiwa pavari kuti vangoona vazive panogara asekuru vavo. Kuima vambotaurawo naasekuru vevana ndakangoona ka1 ndaigara ndichitongokombolena kuti ede ndaona baba but vanhu vacho vanotaridza kuti havana shungura. Imimi havana vapa vazukuru munotitsinavo zvakanyanya. imimi vazukuru venyu munotitsinavo nokuti apa pamombe dzacho dzedanga dziya zvandakuita ipfuma yedanga ndinondaura kuna baba vakabereka mai izvo zvoenda zvakadaro, asi mwana nemwana ndakumuti baba vacho kurwadzisa kwavakuita vana, kushungurudza kwavakuita vana, ndakuti mwana wega wega achawana munhu ichabva kuna baba vake kuda nekusada. Mombe idzi ndiyoyovewo mari ichachengeta vana ava. Hanzireke dzakuita mombe 7 Neo mai. Neo mai to naita 7. Yeah. Bosi inacho. Mambo varufuti. Bora itapare mumbe. Mambe na kupfuma vachatiwa. Asi mwana woga ngazopiwa mombe nababa vake atufuti kura kuti vana vangani vatatu namombe kuti ngani nhatu plus 3 dzedze 6 plus yeumai. Saka kureva kuti munhu wandakuda munhu anozo chengeta trustee wekuchengeta mombe idzodzo dzinenge dziri hanzi ndiyo condition ndetichida mombe hanzi dzokuti dzinokwanisa kubereka dzokuti vana vagone kuzoendeswa kuchikoro. Ipapa ndibabvunza kopesa apa vana vangu vachienda kuchikoro vangu vachienda nei? Iwo hausi mubvunzo wamakundibvunza ba. Aiwa ndotobvunza kuti kopesa apa nditi ndiangachiendesa nove kuchikoro muroora wenyu ati mumashure pesa murume wangu achimbokundira chikafu ndisina kumuudza handitika kuzosvikira pasvika pokuti ndakatenge ndakutotaura kuti kunobva tisina mari yerendi pakuti mari yei yechikafu nokuti munobva akanyoresa kuti hauchandiona semudzimai wako kana vana vako hauchachengeti muda kuramba. Imimi amai imimi ndiri kuda mundipindure kana muchitaura chokwadi nokuti ndiri kuona makachenjera. Kuchererai mai munzwe kuchenjera kwenyu. Inini ndiri kuti ndanzwa tsitsi nevana ava vaenda kunorambiwa nababa vavo, asika mwanakomana akaenda akamitisa akaberekesa vana vatatu, tamufanira mombe ngani nhatu, then imwe ndeye kuna amai dzakwana ngani. Vana ava vazukuru venyu munoti vanozochengetwa nei? Ndiri kubvunza inini. Ino baba vacho anofanira kuona kuti vana vaenda kuchikoro sezvavaingoita, anofanira kubvisa mari yevana vechikoro nechikafu aramba achivapa. Ya ndosaka ndataura kuti mombe dzacho dziri kubiswa apa
hadzisi dzenyu. Mabisiro anga achita baba vavo vachimentena vana vavo ndokuti ndati mombe dzinoenda kuvana. Munopanzwisa? Mombe dzinoenda kui? Hazvizivikanwi upenyu, asi vana toda tise garanti yekuti vana vachengetedzeke. Mukufamba kwenguva pamwe mwanakomana wenyu achasvika pakuona kuti imhuri yangu, ngandichengete mhuri yangu, anoda kudzoka, nokuti apa tamurongera pfuma yake. Kana mari anga achihora mari achienda kunonakirwa, apa tatora imwe mari mumhepo kuti mari yaye vana. Andimapaona ndo maonero, nokuti apa tiripo pakuti muconstitution munotaura kuti tinotarisa kuinterest. The children are paramount. Vana, they are paramount. Upenyu hwavo hunokosha. Ndozi kutaura customary law. Anzi chapter 2 section 5. Chigwida ndiverengero apa pakanzi in the interest of the children. It's paramount. In any case, chapter 5, interest of children paramount. In any case relating to the custody or guardianship of children, the interest of the children concerned shall be the paramount consideration, irrespective of which law or principle it is applied. Andini mandini interest yevana. Ndiri kurevera vana kodzero dzavo ndindodzitarisa. Ndaona masunza ruoko. Pane pandanoda kubvunza kusvika nevanzwisisa ndinangwa ndosiya mberi. Pamachizoni pachatengwa mombe 3 hadzi dzichange dzichengeta vana. Zvichiroti apa murume anenge akusakwanisa kutumira vana mari here, achimira kuti mombe padzichabereka ndopachakwanisa kuwana namaschool fees nechikafu here. Kwete. Apa mombe dzatataura idzi kuti uyu murume uyu akatadza kuchengeta vana vake, tamusunga chiswe chekuti vana ava kunyange akaenda tanzwa kuti apa ari mumwe mukadzi, pamwe uyu mwanakomana uyu achaenda kunopa more love kune mai vauya vana vonegirektwa, nokuti imi vana amai havasi vazhinji vanogona kurera vana vevamwana amai. Handiti mandinzwa? Saka ndataura kuti mwana uyu baba acho kana anga ari kuchengeta iyo zvino vanga vari kugara kupi vana vana iyo zvino umwe akaenda kune mukoma kuna bhudhi, umwe ndinaye kwasisi kwandiri kugara, umwe ana sisi vari ukwavo, nokuti renti yanga yatotaridza kuti haichatobhadharwa kubuda kwayo kwakunetsa. Saka nalandlord ndanga ndisisina kutogara zvakanaka. Saka ndio zvacho zvandiri kuedza kuti mombe dzikakwanisa kuti apa ndina kukurabanisa neuchenjeri ndakuti murume wenyu mataura mega mukati haana kukubudirai pachena paamire chaipo. Murupanzwa? Saka ari kupindura akawanda. Saka isisu takumupindurawo indirectly kuti onaka mutoro ndeuyu wevana vakabereka iwe vanoda kuriritiro. It's better for you kuti urambe uchizoriritira vana ava
kana wafungidzira kuti no inini vana ndichada mudzimai andichada zvatopera chibhadhara mombe 3 dzoenda kune vanhu macustodians vachengeti matrasiti vachange kuchengeta vana